Kwemasvondo 12 apfuura tanga tichidzidza pamusoro pekuvaka ukama naMwari. Tichistadha kuti chii chinonzi ukama naMwari. Kutangira pakuti Mwari ndiani, kubvisa chimiro chakasunamiswa chaMwari tichiisa chimiro chakatsanangurwa neBhaibheri. Then takavhura bhuku tikadzidza maverengerwo anoitwa shoko, kwete seassignment asi senhaurirano naMwari. Takadzidza munyengetero kubva pakuchema kwaHana kusvika pastructure yeprayer yaMwari. Takapinda pafaith kubva pamukadzi muCanaanite akaramba kugashira mhinduro yekurambirwa naJesu kusvika pamurume aiva nekutenda kushoma. Takatarisa chivi mumaziso, tikatendera kuti murayiro utiratidze pakaputsika. Tikatendeuka tikaona a robe which was meant for us sinners. Tikadzidza pamusoro paJobhu, tikadzidza kuti kutambura hakupruvhe usavepo hwaMwari. So mubvunzo unobva wati, zvese izvi unoitei nazvo? Nekuti ukama hwako naMwari muri true hausi ukama hwaMwari ari muBhaibheri. Mwari wemuBhaibheri anokutuma kune vamwe, not nekuti anokufosa, asi kuti ndo zvazvinongofana kunge zviri semoto. Moto ukabvira, heat inongoemitwa ichienda kune munhu ari panext. Ndo zvakaita munhu anotumwa naMwari. Musoro wenyaya wanhasi unoti sharing him, kumupa kune vamwe. Panapa tine estori yaepastor ainzi Pastor G. Pastor G aigadzira eSabbath school nesermon just after Sabbath school. Zvino akabata makeys ake akabuda pamba akapinda mumotikari akatanga kudhiraivha akananga kumota kuchechi achimhanya-mhanya. Zvisinei mukumhanya-mhanya ikoko pakaitawo mumwe mutyairi mumugwagwa imomo akaita seachakonzeresa accident. Pastor nekuda kwehasha nekumhanya-mhanya kwavaita vakabudisa musoro nepahwindo vakadzikisa hwindo ravo remotikari vakasumudza izwi ravo padenga-denga vachipopotera mutyairi uyu. Zvisinei mutyairi uyu akabva adhiraivha akaenda kwaaienda, pastor vakaenda kwavaienda. Pastor vakasvika kuchechi vakanobata Sabbath school. Yaakunopera pakuintroducwa vaenzi vanga vauya muchechi, ndipo pakasumudzwa murume uya. Vachitarisa murume uya first vakabva vaiziva kuti first vamboiona samunhu. Ndipo pavakarangarira kuti munhu uyu vakange vamuona mumugwagwa vakambobatana zvisina kunaka. Izvi zvinotidzidzisa kuti kudii? Tinofana kuita maactions edu ose akazadzwa nerudo, whether tiri kuziva munhu watiri kuitira izvozvo kana hatimuzivi, nekuti maactions iwayo anogona kucontributa mukutendeuka kwemunhu kana mukuramba kwemunhu kutendeuka. Tarirai muone pastor uyu ave kutarisa munhu waapopotera ndiye the same person waari kumuparidzira. Saka zvine negative impact pamusoro pechii? Pekufamba kweshoko raMwari. Vazhinji vakanzwa kuti witness vanofunga kuti kumira pakona nemicrophone nespeaker oro inonzi loudspeaker iya. But ndizvo here? Vazhinji vedu havazvigoni zvekumira mumakona umu. Vamwe vacho vanozvigona but havadi. But zvisinei, witness kutaura zvawakaitirwa naMwari muupenyu, kudzidziswa kwauri kuitwa naMwari kuti ukure maari nekusheya nevamwe experience iyoyo. Mukatarira vadzidzi vaiva vari vanhu vasina kudzidza, vanga vasiri vana muzvinafundo, but zvavakaona nekunzwa kuna Jesu Kristu vakazvisheya. Nanhasi tiri kudzidza kwavari. Mweya Mutsvene ndiye aivapa ushingi. Unombofungawo here kuti Jesu airamba achingobatsira vanhu nemhaka yei? Aingoramba achivarapa, achivapodza, achiparidza nekuvadzidzisa everyday. Tinodzidza kuti Jesu aiti akaona chaunga ainzwira vanhu tsitsi, aivanzwira. Aiona kuneta kwavo nekuva kwavo semakwai asina mufudzi. Rudo rwekunzwira zvaimutuma kubatsira achiita basa iri. Nesuwo tinofana kudaro. Ukatarisa a stranger, even hama yako, unofanira kuzvibvunza kuti hama yangu iyi inoziva Mwari here, especially paanenge ari in need. Rudo rwaMwari runoita kuti unzwe mutoro wemumwe wako semutoro wako. Jesu aiti akaona kuneta kwavanhu aiparidza, odzidzisa, orapa, opodza. Nesuwo tinofanira kudaro, tisingafosi munhu,
nekutiwo Mwari haafosi like zvakaita pana Adam naEve, akavaisira muti wemuchero wekuziva zvakanaka nezvakaipa, asi haana kuvafosa kusadya. Even nepanguva yaNoah, mafloods aida kuitika, haana kufosa vanhu kupinda muaki. Even nemaIsraelites haana kuvafosa kupinda musungano. Jesu pachake haana kufosa pavanhu panguva yake, but haana kuita give up navo, airamba achivanyengerera. Tiri kurarama munyika inovenga zvokwadi, but hazvititadzise kusheya nerudo. Rangarira kupupura kwako sadunga munhu kune simba, especially mastages ekutanga ewitnessing. Then pakusheya unosheya nani? Mwari anodana mutendi wese kuti aite basa, uye anopromisa rurimi rwevakadzidza kuti tizive kuti tingataura sei mashoko panguva yakafanira. Isaiah chapter 50 verse 4. Basa remutendi wese kudhifenda, kutenda netariro iri maari. Hewo matips ekushandisa mukusheya kwaunenge uchiita. Ziva munhu uye uvake ukama naye. Munombozva kuti zviri easy munhu waunotambira zvakanaka, unoratidza kukindness, waunoratidza kuti une genuine interest naye, zviri easier kusheya shoko raMwari. Namata nechechipiri ichi, kuti Mweya Mutsvene ashande mumwoyo memunhu iyeye agashire chokwadi, uyezve akupe zvekutaura. Chechi3, taura maexperience ako in a natural way. Zvisaite sekunge une chimwe chinhu chauri kuda kuzama kuita kuseri, but zvingoita natural pakukurukura kwako. Chechi4, zama kubatanidza shamwari yako iyoyo nevamwe vekuchechi kwako. Pane zvimwe zvinhu zvinogona kutsanangurwa nehama dzako dzekuchechi, zvokuti hama yako iyi inogona kuzvinzwisisa zviri nani. Usamhanye nechechi6 ichi. Usamhanye kuita zvinhu, for example kuita Bible study kana baptism, zvinhu ngazvifambe nemastages mashoma mashoma. Namatira maspecific needs nemaspecific questions naMwari kuti zvinhu zvacho zvikurumidze kupindurika zvakanaka, Mwari achikubatsira. Chekupedzisira chechi7, zviito zvedu zvifambirane nezvatinoparidza. Indori mharidzo hombe yakadaro. Asi makamboona kuti kudini? Zvinogona kukurwadza. Tarira sometimes tomboti semwana wamurera munzvimbo ine strong spiritual background, but mwana osarudza kusada Mwari, zvinhu zvinorwadza. Tikatarisa mubhaibheri muna Rachel, mufananidzo, it's a metaphor, nekuti Rachel aiva mbuya vani? Ephraim. Rachel akachema because Ephraim wakasarudza kufamba asina Mwari, asi Mwari akanyaradza Rachel akati usachema, kukuta musodzi, nekuti kubata kwako kuchawana mubayiro, uyezve pane tariro yekuti Ephraim uchadzoka. So Jeremiah 31 yese inotidzidzisa kuti kunyange tikarwadziwa uye kukuunika nekuda kwehama dzaramba Mwari, pane tariro yekuti Mwari anovadzora. Tose taive tine paitiremera tichidonha, asi takadzoka sei? Sevamwe vakadaro, kuwirirana nekufambidzana nevadiwa vanenge vasarudza kufamba vasina Mwari kunova challenge. Sometimes we feel frustrated, sometimes helpless, but personal testimony, zviito zvako, mashoko neminyengetero zvinogona kuita kuti munhu adzoke. Sarenda, kusafara kwako, majudgments nemakondemnation aunoita kune vamwe anenge ari mumwoyo mako, wobva wakumbira Mwari kuti vaise mwoyo werudo. Zvese zvinofamba zvakanaka. Ndofunga ndipo panoperera lesson summary yedu yechidzidzo namba 12 pamusoro pekuvaka ukama naMwari. Ngatisangane next week panguva dzimwe chetedzo. Mwari akuitire zvakanaka. Goodbye.